Zviri guys for the people. Yeah. Ndo wakufara ndikufara zvokuti ndanyara makumbo angu achagoni kuda ndichawana energy ndako, but energy yacho inogona kusawanika nekuti isusu manje kuno kwatiri unosiya mota apa patarisiya apa paroad taisiya tochitanga kufamba nekuzasi mukati mugomo riri kuzasi ukoko ndora tiri kufanira kuinda tichanga tichifamba. Saka izvozvizvi ndoda kumbotenda vese vangu vachindibata mukuzviona grocery redu iri Christmas yajika vanhu vaMwari. Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, dai unoimba kana tisatamba. Ni Mwari wakanaka, Mwari wakanaka. Ndiani waronga kudai, Mwari wakanaka. Ndiani waronga kudai, Mwari wakanaka. Mwari vanhu vajesu ndoda kukutendai Jesus. Nebroira zvikanzi broira riya vakataura kuti broira asatambori uyaone padzi broira abroira iyewo broira ndakangokutendai mukona magumbeza pane ma door to door collections andambozoita hamozvona hembe magumbeze tunituiko plus grocery pamusoro tazonotenga zvakare toda kuzvitenda kune zvimwe zvachazokuradza tasvika hamozvona. Saka guys atichaona kuti tinozvipeka sei zvinhu izvi nekuti pane mufambo kuti tisvike ikoko topeka tazvipeka katakundikanawo sezvo kuri kunhu kwokuti panofambiwa neshoka pakadero tinogona mbonosiya zvimwe zvavanombofanira kukwanisa kutanga kushandisa izvozvi Christmas yose inoi zvimwe tondombondozvisiya takazvipeka pamba pai pane vanhu vakatidana kuno toita kuti vagozopota vachivapa, asi for the meantime I think toda kuti muone zvinhu zvacho zvese then izvo zvachasiya zvachoni kana kuri kunzi tazvisiya because ndini kuti achokwadi ndiri kumbagwadzwa murongo hauchadi kwasa sefi yeze ndepi tazotenga sefi wone ino kutorwa amunotenga sefi totenga sefi guys munopuwa sefi inogona iripo hapana chunhu apa toivhondonyura asefi ndiyo musina kupuwa shi asi ndatotora sefi ndatoitenga because ndatomubvunza kuti sefi ka 44 maybe iripopa hapana sefi apa resiti riri pandiri utambopinda mushopu nguva yese fundinyurai guys kuti sefi yedu iripi sefi yandadani ndima tondirikomenda sefi pana sefi mufara wangu wabva wapera kuti asi fulawa mapuwa fulawa iripo, haisi iripo, shuga iripo, munyu uripo, masamba aripo, machangizi aripo, ufu uripo. Saka atongosikipika kana kuti pamwe atosara patiri ora haiti chirega tiona kuti topeka sei zvinhu zvedu zvinoenda ukoko kumba kwacho ikokoko takumbirawo masaga kwatatanopuwa ikira rimwe sadza rakuchoenda kuti takumbira masaga tokumbirawo zvemasaga ino sefiyo, asi ndine 100% iyekera belief yekuti tinonoinyimwa kana zvisiti musi kuchaiona pamwe yatosaramo kozi Christmas munhu anguudza kuti ndakupa hamuzvona shando zviripo izvizvi izvi zviri apa handiti kana ndo zvatakunde nazvo takusenga nemusoro guys. Ini ndagwadziwa pandanzwa kuti nyangwe ndikada kuenda nemwe rodhi mota ikuzongosara mudondo hamuzviona. Saka tati izvi ndozvotoinda nazvo tosengerana tobatirana mumaoko vanhu toinda nazvo mabasics sekuti shuga woza pane 3 mapackets eshuga sauti iyo raisi rekubika paChristmas iro ufu umwe uho 10 kg handiti machangs edu ayo mabiscuits mazowe tongomaisa ese akadero mune flour
irimo manhikini zvimwe izvi ndazvitambidzwa nemumwe mushemariyeni magutu mupandawana mune zvimwe zvimapizo zvitatu akokosva then uku masamba ariko kako uku une masamba futi koge nemukaka zviriko ndo mabasics nemafuta ekuzora kuno uku ndobva tati vanhu vamwe vari kuchikwira gomo kasenga hufu ini hangu ndiri kugwadziwa muviri wangu izvozvi nhasi nyama dzangu dzondigwadza hanimozviona kuva vatona mukudzei ndo vanenge vachitotenga zvose zvikurema zvatabva taita tatiora iti iko sipo dzekuwaisa dzese uko taisa uko ngavachiseparatiwa kuti zvinhu zvikati lese pangotesa tadzoka we don't know saka zvotoita izvi toenda kundozvisiya paimba pane security patikatovata isusu zuro ndo patakunozvisiya kune munhu wakatidana uya ndochi kwatondosiya zvinhu izvi tazvisiya ndathing mazviona isu tonovatsanangurirawo ndochatora futi picture ndovatsanangurira kuti ndo zvinhu zvenyu izvi zvatasiya kana isusu tisati tazodzoka you don't know afamba apota munoenda kunopiwa chikafu ichi zviripo zviri kusara stand by vozongopuwa mafuta aripo shuga dziripo 1 2 3 4 flour 2 imwe rice ufu 2 masamba nemachangizi mapaketi 2 neyekerairo ndo zvataisa padivi kuti vanogona kuzongonopuwa haisi problem pane kuti tisengane nazvo wondozvitirega tidzokere nazvo kuti vagodochengetegwa kuda kuti nenhau yesecurity pamba pavo here iyi kana zvapera ungonotichi ndavazotora ufu wonopuwa ufu hwavo hambozviona but for Christmas I think they are covered vanenge vachinakirwa mangwana then pane zvimwe ndichanoita vhidhiyo ndichakuratidzai tumwe tustondido twavapuwawo ndangati munotsvaka zvihembe mutaundi ndomana ndatanga kutsvaka pandazoda foni egwa kunzi chiuya utorewo zvinhu tazendeka nowedzerwa dzimwe pamusoro pedzi dzatati nadzo 2 hambozviona kuti 1 yemusikana 1 nawo iko zvinovachena handi zvinongotenderwawo izvozvo tozvitenda totenda nesapoti yatapuwawo I think ndo dzamukona pamusoro peekera idzo pamusoro pemoti ndo dzandandatongotenga ndichiti maiwe zvangu zvino handisi kuti vachakwana here kana kuti vachaita sei titori nestress taita almost an hour tichitsvaga zvidhirezi chochichi chechisikana ichi ndo chandandatsvaga pasati paitawo vanditi uyai mutore hembe ndatofara pavandondidero hamozviona nechemukomana I hope anochikwana futi tichaenda futi tonokuratidzai tasvika ndezvemukomana izvi hopefully anokwana ndo zvatatadi tatenga for Christmas zvingoro zvakadai zvevana saka ndikazonzi chiuya ite sei utore zvimwe izvi nyama dzenyu Jesus ndekubota chireme icho chinhu chako chiremerewe Muraichi ndisinge chorema murasinge tisinge chorema wazi kure upatikira ndandigadzirira guys hada kudzati kure wotakura chipi Kubril. anodiwo ndipe chibhaketi icho tochinjana tichinda pepa roremere Na, rimi. ndipe takuinda kundosiya chikafu aimona kuti tatatora chikafu chacho chakawanda ka takawanda zikaiti saka magumbezi ashatomabata sei vanhu vakati ngatiite zvekuti hata sezvizvi saka apa patoindi hambozviona Famba hivi. Yeah?
Asabuke. Taona kuti kwatafamba kwese uko mota inosvika sei kunuko. Hakuna masvikire mota, makoma mega mega matiri. Sameno kuti Asabuke. Univasipo. Muzipo wangu waugwaza wani. Ishi. Hai. Hai. Tipe batiri. Hai. Oh, Dimasala Bamba. Oh, atiri kunoko. So, don't you know good Javambas?